ndechirora changu ndo mangala kwakati Florence kana tukweti ombirai baba munozviziva here kana kuti kweti ndati munoziva here nyaya kana kweti kwete munombera tsanangura nyaya yako zvizere dhirawo yanhengi chokwamba itaiwonge munoita pakusipesana kuti nyange zviri mukadzi nomurume pananaika social distance munozoita hanhengi kuroza kana maku nyaya chakatangira pambudzi nekuti panowanudza maidhagi ndowakabvunza kuti mbudzi nemavara ayo ndeyani pandapindura ndichiti ndiyani ndiyabata kudzwa zvikanabata kudzwa iwe unozopindura chiviti ndiyabata kudzwa pandati ai ndosikanjipindura ndichidaro nokuti imi munogara muita sei muchindirimura muchiti hauna mbudzi panapa saka shoko ngoyabva watanzi iwewe une dzungu ndakuita sei ndakupwanya shoko singovatora chimuti chavo saka ndikabva ndatiza nguva iyoyo vandaenda kunyanungu ndabva kunyanungu ndikwati hangu popota zvikanzi wanga waenda kupi basa kuenda kuita sei kuhura basa kutsukira musango nezvikomba zvako saka usiku hweuyo kangorara uchipopota anzi iwe usambovhairira vanhu kuti ndikakuroora uri musikana onga usiri musikana ngoko ndikaburike kakeke saka zvadaro kuti tiri kumashure uku vanogara chingodhirowa vachitanzwa iwewe uri hure basa rekuhura panapa ende futi amai vangu chaiona watukana kutanzwadzisa hure naamai vako ende wakakabva wazondhirowa futi wachindiroera nhau yefoni foni iwo ndwakaisiya kumashopu kuchaja saka vanzi buditsa foni yangu foni nasina foni iyeyi foni yange iri kumashopu wachindirowa kudaro shoka ndikwadza gumbo rangu inotondirwadza zvisoka ndochindirowa ndikazotsaiwa naamai vavo vandirowa futi kuti rimwe zuva zvikanzi wanga uchite nebasa here nekanyini kako kana basa nekanyini kako shuwa ndakagara kupi kwamukoma wavo 2 days ndiri kwamukoma wavo ukazondirowa futi wachiti wanonoka sei kubva kunhamo ipapo shuwa ndakaita sei hana kana kutomboenda kutora kuhama dzangu kuzosvika ndiende komhangarawo kuhama dzangu nekuti iwo ndada kuti vandiudze kuti ndiani akandibvisa usikana hwangu nayo inini semaziviro andiri kuzviita shuwa nyaya yekutanga inyaya yembudzi ndo nyaya yandiri kuziva yekutanga nyaya yekutanga yembudzi ndeyekuti ivo vakanga vataura kuti havasi kukwanisa kumwisa mbudzi ndokubva ndabvunza mubvunzo wangu zvakanaka pavari ndakati nhai maitako kodanga iri ndakarigadzirira ani mbudzi ndedzenyu chechipiri handina kutukana navo kusvika pakuvarova kana kuvabatira chimwe chinhu maitaku vadaro semunhu akazviratidza kuti akagumbuka ndofunga ndakavataurira zvakanaka ndakati maitaku handina chimwe chinhu chandinogona kuti ndikuitire chakaipa nechikonzero chokuti ndimi wandinotoenda kunotsvagira musango ende zvadaro munhu akanga ainaye vari kunzi maidhagi edha ndiwo nokuti ndakavaona vachitori vaviri vari mumunda ivo vachitema magwenzi avo maidhagi vakagara mumunda ini ndichitobvawo kumvura kunocherera mbudzi mvura chakasakisa kuti ini nditange kucherera mvura mbudzi handisi ndaicherera mvura mbudzi ndiwo vaicherera vakanditaurira mashoko wega nemuromo wavo wakati abatako inini handina mbudzi pano handina mombe pano ndakavati ko imimi nhai maitako ko kana usina mbudzi usina mombe ko iwewe pandaiti ndikatenga mbudzi ndikatenga mombe handibataiwirirana here hawana mhinduro yavakandipindura asi ndakafunga kuti nyaya yandiri kuvaudza inenge yakanaka semubi yangu akasunduruka kungodarika pamung'andoyo akataura mashoko ake akataura akataura kuti handisi kunyengerera munhu ndofunga mai vavo vanga varipo ndakati ukanditi handisi kunyengerera hazvisiri izvo akabuda ipapo nohasha dzake akatuka
akabuda akaenda kumatoto. Zveshuwa aenda kumatoto akadzoka kumadeko. Ndibate ishona yangu yandikutaura. Aenda kumatoto adzoka kumadeko kuma 5:5 achisvika. Akatosvika ndakutobika. Since mai vanomwa matablets vanoda chikafu padhuze padhuze. Ndakati mai taku chipedzisa kubika mai wadye. Kutaura kwandiri kuita andina dare namai kana kuti kutuka mai kana kuti kutaura zvimwe zvinhu zvakanyanyoshata pana mai kana kuri kuti inini ndakatuka uyu andina kutuka uyu mudzimai wangu. Shoko rake randakaramba inini nderokugadzira kuti kana abva kumatoto since asvika kwana baba odzoka akazotaura namai vari vaviri ndobva ati kuna mai mangwana ndiri kuenda kumakuni ndiripo. Adaro ndakagara kudaro uyu ndopa ndakapindura mubvunzo ndikati nhai mai tako ko unotaura namai kuti ukuenda kumakuni nhasi waswera uri kumatoto mai hawaoni vanoda kubatwa kuenda kuchimbudzi vanoda kuchinjwa pamumvuri kana kwakuta sei kwakupisa ndobata here inini ambuya kuti handei kutoilet kana kuri kuita kana uchiona zvichiita ko kana inini ndakutadzirai amba zvamabva kumatoto kana ndakutadzirai stereki zvakugumburai munongondiudza ndokubva ndanyarara zvangu. Zveshuwa usiku takarara tese usiku pamba. Inini ndakataura zvandakataura ndikati problem yawaita ndeyekuti kumaraini ndiko kwawaudzwa shoko irori nechikonzero chokuti iwewe izvozvo anowanga ratopora riri kugosi kwake uko akatemwa nomukadzi womunin'ina wangu nedombo rakadzika kudai dombo vakasungisana vanhu ava. Ndechokutanga chandoti mubate nhau iyi yaenda kupolisi yapera takagara nomudzimai wangu panext door pamba pomunin'ina wangu mumwe akarwisana nomukadzi wake. Mukadzi iye akasvika pakuenda kupolisi akati ndarohwa namai tako ndine pamuwiri. Nyaya iyi ndakaenda futi kuri mupolisi kunopedza nyaya idzi. Mudzimai wangu inini ndinomuda kutaura chokwadi asi nhau yanetsa pakati pangu nomudzimai wangu inhau yevanhu vari muraini kana kuti yemanext door. Inini handichavoni kuti mudzimai wangu uyu kana ndiinaye ano nguva yokuti anotaura neni asi nguva yake akamuka anotoenda kunext door kumaraini. Ndofunga nhau yakutaura yefoni ichokwadi ndakanetsana naye nokuda kwefoni asi gore raakutaura iri kana ndisiri kukanganisa i2017 ndo yakutaura nhau yefoni. Nhau yechipiri yefoni yaari kutaura ndeye gore rino yakaitwa natezvara wangu vari apa kana ndisiri kukanganisa. Maita kuwaiti nomukadzi wopa next door mumaraini da kuti mubate akatanga kutexta mameseji achituka munhu pafoni. Tomboti kunyangwe inini ndichida kuroora andimboite kuti ndiite mazwi yokuti ndiroore mudzimai ndisina kutaurirana nokuwirirana naye asi uyu aitotexta mameseji achituka munhu pafoni. Ndochinjokutanga ndaenda kunobvunzana naye panext door handina kumurova asi akazoenda kumba kumakuni. Shuwa kumakuni asvika baba ndiwo akazouya naye kumba kwabamunini wani wasabhuku. Wasvika pasabhuku wakaziya wese wasiwa ikoko wakauya wese nasabhuku natete takagadziriswa takangopedza nyaya dzedu hatina kurwisana kusvika nhasi kusvika mudzimai wangu abude pamba handina kurwa naye. Ndoshona yandiri kutaura. Inini magariro yangu inini ndogara ndichirohwa inini ndo magariro yangu inini wakandirohwa baba mukona wakandirohera nhau yefoni yemukadzi ndikaona mameseji anga ari yemwe mukadzi saka kubvunza kwandakaita kuti munonyorera chi mukuitira zvechii zvamwe vakadzi saka shuwa vakandirohwa vakandivharira dhoo vakandirohwa shuwa ndikasvika kuenda kumba ndaenda kumba kudaro shuwa ndikazouya kumba kwavo ndauya kumba kwavo tikagadzira asi kugadziriswa kwaiitika ipapo vaivandira one side nokuti ivo ana baba ukwavo
wakabva wati amaita kuza muri problem nekuti siyana baba wenyu waziva kukusiyai kwanza ndimi muriti muri problem shanyini semunhu ndaida musha ndikabva ndaita sei ndanguti hazvina basa iko zvinozvi iwo ndiwo wakati handikotora amai wako shota inotora amai wangu amai wangu sho haoni asi iko zvino zvakugara kutukwa naamai wangu saka inini iko zvino zvitangotiwo musha chaziyetise handichadi. Alright, pamusoro ndizvo kutaura tinongotaura kuti chitsvaga through mataurirwo yanenge yaitwa pamastatement yomunhu. Inini handiti munondizvamise kuti ndinozi chitahwa kaine ndirokwana chitahwa komwe munhu kana auya achibvunza kuti nei mombe idzi ndedzani kwedzi akadzonga akapindura kuti ndedzachitahwa ndingatoita ukali ndikatopoka ne ngapoke nekuti nyaya iyo ndazoti ndiitaure nekuti yati ichitauriwa nomukadzi murume akapopula kuti zvoshuwa isusu takashupana pambudzi zvakashupa nazvo ndizvo zvokuti ndifunga pana akabvunza kuti mbudzi ndedzani akadzi ndobva wataura kuti mbudzi ndedzanhengi kutaura zita rababa asi muno muchangamiri wagara wachitaura kuti zvinondishamisa kwazvo kuti unoza kunzi pamba paamai nhengi apo unge pasina murume idzo imombe dzababa dzamai nhengi idzo unge pasina murume zvino nhasi tikunza amai vakaita pamutemo kuti aiwa ndedzarume wangu anonzi anhengi asi zvikazomusabotsoka izvi saka tozvazvo tobata pepi ini paanyida kuvhunza ndaona nyaya nyuwo ikati nakei pano umwe anogona kutaura ipapo wozi kana mauya kunoku dare rikangwara dhara imi musati mangwara dare rakaromba kudhara imi musati maromba mundapoenda ndura here nyaya iri yapa ndeyokudai so ndida kuvhunza kuti ndanza pano pamukakukweshana kazoita shungu yokuti mukadzi wenyu mimi ataura shungu yokuti azoita mubvunzo wokuzokupedzisira wokuti ndoda kuziva nokuti pakazova nokushaudhana kakufumurana kuti iwewe ndipandikakuroora iwewe handa kuroora urichi uri musikana chaichai ndikandoroora uri kakaburi kega kega ndokandikandoroora saka usafamba uchishaina asi andazvona zvichitaurwa nemukadzi mazuva ano boza zati vamwe vazhinji vakadzi vatoroora tongoroora vakandodaro handinasa zvona saka shungu dzikutora mukadzi udzo kuti dati mundu udzo dzakabuda pamhanga akandibvisa umhandara ndiani kona kwangu musati mandipindura ari kunyepa here kana kuti ari pachokwadi mheno mitipindura mheno ndakubvunza kuti andinoti mundu udzo akandibvisa umhandara ndiani itini mudzimai wangu kutaura chokwadi pachangu inini ndichipupura nemuromo wangu uyu handimukawadi kusvika pa11 aiwa abvunza mubvunzo kuti ndauti mundu udzo kuti akandibvisa umhandara ndiani ndimi here kana kuti akauya akadaro hatifaniri kubvinyira nokuti amboti bvunzera aiwa kana achibvunza ndini ndinani thank you very much izvozvo sei ndada kuti ndimhanyire ipapo vashoma vakadzi vanoda kuzokweshena murume wake pamberi pedare ripi anenge achiziva kuti ini ndakatoenda ndisina kuita sei kukwana but mukadzi wenyu akakata sei akakwana saka raiti ndinoda kudzoka nhasi uno kuti ipo papa kuti mukadzi wako naye muzukuru kuti ataure iwewe kuti we ukatukana hure kufana amai zvikataurika here kana kuti kwete ndingafananidze kuti hure kufana mai ndini ndakatoenda kainini ndini iwo achitotaura neni mukadzi uyu ndaiwirirana naye kana kuti rega nditaure mashoko ekuti unowirirana rega titaure mashoko ekuti tinowirirana why tichironga nyaya yekuenda kunoona mai kumuzarabani takatogara pasi takatowirirana vakatonditibata kuinini tisagei mari tendoonoona mai takatoenda tese kumuzarabani kumuringayo takanoona mai ndaikoko ndakati maita kustate ina maiga hazviite kuti uchengeterwa neumwe munhu mai wako ngatiende hedu nawo kumba takatokumbira kumadzisekuru tasvika ikoko takumbira madzoka matora mai mawirirana matora mai mawirirana pakazoita bongozozo here muri pamba aiwa hapana handina kuita bongozozo nawe aiwa ko uyu haana kuita bongozozo here achikujunga ijunga imimi mukanyarara aiwa hana nyaya ikangonyetsa chete nyaya 1 yembudzi yawataura yembudzi newembudzi unonoka kubva kumatoto aiwa kunonoka kubva kumatotoka inhau chete yandakabvunza ndichiti ko imimi vakanga vataura nhau kumakuni ndopandakabvunza ndikati ko maswera mumawani muri kumatoto mangwana here moenda futi kumakuni
muswera muri kumai wanenge wainani nokuti tikavasiya tichiti wana takudzwa takumudiki mwana wangu ari grade 1 inini anoenda kunotamba nevanhu saka muchemberi wanoda kuchengetedzwa zvikureva kuti iwe mukadzi wako uchimuroora ukamboudza kuti ano rimwe dambudziko here kuti ano chirwere chekunyeba kana kuti dzikamboti irasikei inini kutaura chokwadi mudzimai wangu inini ka handanga ndisina dambudziko naye haana saka panonguva yakareba sei mukadzi wako abva kumba achiti ada kuya kumhangara abva kumba achiuya kumhangara kuno iye abva kumba kwangu inini kumba kwenyu kana kuti atori kumba kwenyu kana kuti manetsana kuti auya kunonyosa panonguva yakareba sei inini zvokuti akauya kunomhangara handina kuzviziva chakaitika ndechokutoti rega nditaure chokwadi right mina tiende kuti pamberi ndaida kuti ndibvunze kuti ko chazopa nhasi uno kuti uyu mukadzi uyu iye ndiye kuchengeterwa amai hapana kunetsana handiti hapana kupotana kapa iye ndiye kuchengeterwa amai wake nhasi uno iye pfungwa dzache mani dzakutovapa kutoti nini ndakumhangarira murume wangu kuti ndomusha handichada ano hama dziri richi here kwaari kuenda kunochengetera amai wake kana kuti pamusha pake ndo pakatori suitable kuti pagariwe naamai wake pamba pake ndo panogona kuchengetera mai wake pamba pake ka newe saka apa kuona kwako iwewe apa muna kubva manetsana kubva mama inini ndaroora mukadzi wangu kuti kanomborowana inini ndikutaura kusati kwangu ndati inini kubva ndanetsana ndaroora mukadzi wangu kuti kamborowana unzika kutora kandikiti iwewe kubva waroora mukadzi wako kunomborowana aurowana nditi asi pakutsanangura kwawaita mashoko yako hauna kuburitsa shoko rokuti inini kubva tambode ndonada kuti ndiende kuti ndimboburitsa kuti patainetsana pese apa ndingatombotambanudza loko ndichita sei ndichimurowa handinoza kuona paunooneka kuti uri kunyeba kunza panoona ndi kunyeba uye hangati anonotora amai uko akataura kuti iwewe nemimi ndimi ziso richazoona amai muri pamwe chete nhasi unozodzoka woti inini panapa inini ege ndonomhangara kwashe kuti inini azvo murume handichada ndokuda kwokuti iye ndiye ari kunetsa ari kuzvinetsa kaega uyu pasina iwe uri kumunetsa kubvunza inyaya dzati kutaura ndikubvunza kuti ari kuzvinetsa kaega nekuti iye avhunduka nokuda kwokuti iye haasi kutora zvakanaka amai vari pamba ndokubva avasiya iwe wanaonetsana nawo ndokubva anotora bva anoti ege ndonomhangara kuti ndizvo musha handichada regai ndikubatsirei tibatsirane regai nditaure nokuti ndoda kuti ndibudise vision yangu ndiri kuti inini maitaku ndataura nawo ndizvoka chandiri kunzwisisa kana chandiri kuziva ndakapedzisira kutaura namaitaku uri muswe china kumanheru kumuka kwefriday ndakatomuka ndikavagonekana kuti maitaku ndakuenda kudarweni asi ndinogona kudzoka mangwana kana kutoswera mangwana shuwa ndakaenda kudarweni friday saturday sondo yandatouya yacho ndofunga pamwe ndozuva ravakabva kuno ndakatoti ndatodzika kurodhi nandinese cheo rangu pepabheki yangu nikaasha kangu wakatonga wari pamba pomuning'ina panga pane chechi wakatomhanya kurodhi kwanga ndiri ukandii ndipendi kubatire pepabheki ndobva ndatowapa ndobva ndatotolungurudzana kuenda kumba ndaida kubvunza pokupedzisira zvino urogore riiwe inini 86 mwedzi upi 28 October 28 October murogore riiwe ndo 97 musi wa 27 October munomakore mangani 24 pane chinhu chandifadza pakati penyu muri wawiri chandifadza ndochokuti ndofunga ndaakuchidzokorodza kuti hamaifana kunge muchishungurudzana i1% mukoro uno kuwana munhu arisiuti unza zvatotaura wamwe wazhinji wandoshuwirawo kuti denda ngoonawo kuti ndawanawo mukadzi iyowo musikana arichi unizamenandora asi kutoona iyoyo muzukuru wendokutoti akakutotowaona mukadzi wako akanaka pakutaura unonatsa kuti handisi kuti iwewo wana kutadziwa ukatadziwa shuwa handisi kuti iwewo wana kutadziwa asi pakutaura mashoko yako unoziva kuda kuyaronga mushe kuyaronga hakusi kuti kuronga kwakuti kwautsoziva kwokutsanangura kubudisa zviri mumwoyo makoachingomira ndichikuenda mberi kati uchataura handisi kuramba iwe wozotaura manje kuti nhasi uno mukana chanhatu tikutende pamberi podare kuti wakaita rombo rakanaka ukuona mukadzi akaita sei akanaka akazvichengetedza kuti nini murume wangu ndiye achaita sei
saka nhasi unoona kuti ochi amai vacho vari kubi vari kumba kwako chakaitika ndechekuti ndoda kuti ndipupure pese pakanaka nokuti aiwa ndoda kuti ndishoti kuda amai vacho vari kubi rega ndikubatsireiwo mira nditange ndataura nokuti imi makamboereka mati amai vacho vari kupi zvakuita seungeni ndadzinga mai aiwa unodzinga mai ndoda kuti ndipupure zvakaitika musi wesande ndauya ini ndichitaura namaita ako handina kutukana namaita ako handina chandakaita ende ndakatogara ndisina kutoziva kuti kuno kune dare ndochinji chokutanga ndataura namaita ako ndakatoti mai makadii tiri kwedu makadii ndobva ndatirege ndenotarisa mbudzi inyowani yandawana ikasungirwa mudanga ndirikoko ndakanzwa kakukakawadzana kakaitika mai namaita ako wakati mbuya tako wakatuma tako kuti enda unodza baba wako wauye kuno ndiwabvunze kuti zvinoita here kuti ndiende kumakuni ini ndasvikopamba ndobva ndabvunza ndakati mai tako kasi mai mawati handei kumakuni here zvakanzi ndo zvawataura ivo mai tako kutaura kwavakaita wakati watumwa nawabereki kuti endai unotora mai wenyu wauye kuno kumakuni ndo shoko randikuziva ndofunga nhau iyoyo ndichidaro takazoitaura pamwe chete nasabhuku wauya wachinditaura kuti akune tsamba yandakanga ndakapuwa ndakadai ndobva ndakati ndazvinzwa nhau iyo ndo nhau yakataurika ava ndiwakazotoenda namai uri musi wechipiri kumakuni wachiti watumwa nawabereki wachitoti tapuwa mari yokuti titese amai wauye kumakuni ndomuendere wakaita mai kwete kuti ndakati bvisai mai pano pamusha pake ndingabvise mudzimai pamusha pangu inini namai wake kana kuri kutiwo hangu vanhu munogona kufunga kuti pamwe ndiri kuzvitaurira kuti pano zvandiri kuizviitira hapana uye mudzimai wangu ndomuda kuti mai wake chaiwo ndinowada nokuti vana vandiinawo kuti wawepo ndimai wake vana vandiinawo kuti wawepo ndanatezvara wangu saka handina kinyawo ndatotaura pana ndenyaya yemafesi mask please ndapotama unomunoona kuti memakagara nyongo zhinji vese memukadawo mafesi mask inege hazvisi kutenderwa izvisezvo zvese zvikatikwa mumahwindi izvi zvese hazvisi kutenderwa saka amu tinosvikira rombo rakaipa takasvikirwa takadaro tinoona kuti hapana chinhu chinozoifamba nogara rakaita rakanaka saka taichifungidzira kuti sezvo tose takakunyaya pane nyaya chete ndovasari panzvimbo vamwe vacho mataura amai nyaya iripo manje ndoyekuti kugona nyaya kubvumawo zvimwe uchirambawo zvimwe nokuti muupenyu hwomunhu ka zvinoitika pazuva rega rega ka ndikwete nahungu ndiyo mashoko makuru yanenge achitaurika po ipapo saka sisi kana taka kutaura kuno tiri kudare kuno tinofanira kuwana zvimwewo kunyange zvandakatadza zvandinobvuma kuitira kuti kana ndakuzopomerawo zvangu zvandakatadziwa inini dare ndorozoyera kuona kuti zvinhu zvakafamba sei nokuti paipai tambotaura nyaya yekuti pakatangira ava vari kutaura kuti inini ndinorohwa imi kutaura kuti inini handina violence nomukadzi wangu handirowi asi mubvunzo wangu unozovapa kuti hungu hamurowi ko apa pamukanditsana nenyaya yembudzi apa kureva kuti makangonditsana ndokutaura bedzi pasina kuiswa ruoko here wanike ipopo mapatenda mega kuti zveshuwa pambudzi ndo pakatangira pakatangira izvi ndosaka ndiri kuti mukutauraka zvimwe tinofanira kumbobvumawo pamwe panenge pakaitika tichizopomerawo pedu patinenge takaitirwaka kitira kuti ava vanonzwa vanoteerera ava umwe neumwe anopfungwa dzakasiyana ipapo anonasa kuzoona chokubati chinenge chino munhu nomukazoti zvese throughout kuti aiwa izvozvo vandinyepera ndikufunga kuti vanhu mukufunga kuti inini ndine chitadza chandakaita pamudzimai wangu chokutanga pamwe ivo vanogona kunge shuwa wakasvika kumatoto ndizvoka vakataura kuti ndarohwa pamwe ikoko ndiko vangagone ningagone kupupurwa natezvarangu kuti ati pamudzimai pawakauya vakati ndarohwa ndoita chidimbo kufunga kwedu kunoya nokuti uyu kana achiya kumhangaraka anoya kumhangara noshoko rake rokuti ndapera basa tarisaimuone handisi kuda kuti ndati inini kumashure 2018 ndizvi 2017 shuwa ndakavarowa nenhau yefoni mandibata 2017 kusvika 2021 pane makore mangani pane 4 years ndizvo toti nhau iyi yefoni yechipiri yatiri kutaura yegore rine ndizvo
yatataura kuti baba wakazoya nawo ndizvo handina kuwarova. Ndakangoenda kobvunza, pandakaenda kunobvunzira ndakazosarako ndizvo. Ava havana kuzoenda kumba, wakabva waenda kumafuni. Saka kuri kutiwo zvimwe hazvo kuti ndinombonetsana nawo mukutaura semunhu tinenge takagara ndizvo chifwa zvinogona kudaro. But kwete kuti sinzi ndauya namai ndakarova mudzimai wangu. Handifaniri kupupura chinhu chandisina kuita nemuromo. Nokuti mai inini ndichitaura chokwadi ndinovada, hama yamaita ako ndinoida inini. Kana ndisiri kukanganisa mbudzi dzari kutaura kuti haana mbudzi mandibata. Kuti haamwisi. Madziramu yangu yakauya pamba inini. Ana mai inini fana baba namuri tsvagai mbudzi yamuri kudapo mubate. Ndo apa ubate. Ndakutaura zvindoita ishushu ndonodawanda. Saka dambudziko rinomukadzi wako ndinokuita sei? Dambudziko randaona inini riri pane mukadzi wangu neni ndizvo. Harisi rangu ndere mumaraini. Ndero mumaraini. Unoripedza sei kuona kwako iyoyo? Rakuzosimudza ambo yakakuberekera mukadzi wako nemukadzi wakaenda kumusha. Handizivi kuti inini rinopera sei nokuti imimi ndimi mungatondibatsira nokuti kutouya kuno nokuti pandakatoona bepa richisvika ndizvo ndofunga vakatonditi munouya here, ndikati ako ndingatadze kuuya here kunogadziriswa ndinouya. Komusi wokutanga ukataurwa nyaya nhingi bepa richitumirwa kuzodizwa kuna sabhuku wako chichikadii? Musi wokutanga sabhuku mukapuwa ino tsamba yokutanga kai mukapuwa tsamba 2 nyamako? Ndakapuwa tsamba 2. Yokutanga ikaita sei? Yokutanga ngasipo ndikataura kuti angari kudarweni. Angari kudarweni. Pasore ndingangezawo ndichana kuzadzikidza kubvunza kwaita kwe kuti ivo vakasvikira kumatoto vacho pamwe ndivo vanga ndichombo vangavhuriki vangavhuripo. Mwana yakasvika kumatoto kwandiri ndokunzvizvo baba ndaita se ndauya ngati nomuto upi ndikandaiva inini kwatabvira nomunomu wangu kwareva nomushandi naichada ndikuda kuti mundipo uchingoro ndikataiva kamwanangu yake ukatara kuwaisiya pese apo une maraundi akawanda maningi yaunouya uchibva kumurume wako uko hausaufikiri kwandiri inini nosvika unomakuti avo vavadiki ndovatozipa mashoko inini tohonda kutizvo zvingafambe zvinomutowo upi vari zvino so zvinoita kuti amai vako vakaita sei vakauya shure kunga amai vacho varairira mwana wamukoma akanga aenda ikoko kotora ng'ombe dzache vachida ava kuti vaende kumba ko ava vanozvawo zvamwana zviti mumba mavo avo vakati handikwanisi kuti ndiite ndiende ikoko ndikati taitarisira kuti iwewe mukugara kwakaita kumurume wako uchatoyaona amai vako uchitiratidzawo kuti ava ndivana baba vangu kuno kana kuri kudzoka kumba kwomurume wako naamai vako unoita sei mudzoka maviri akaita amai vako isazviite sei kuti yazvina saka zvavataura izvo kuti ndozvavira kunozongoro amai vako zvivasiya vanani vaindanga vasiya varogarawo pamumvuri kuona havaiti sei havaoni kumanhiri vanenge vachida chi mapirisi ndikati kana zvichinge zvakadaro zvona kuti iwe udhabhure nhasi kubva pandiri inini uchienda kuna vamudikuku waifanira kunga wakasvikira vaye hazvichakwanisi iwe utidzoka ti kumba munonara kumba namai vako wapa mapirisi acho kwachena ndiunozoziva kunzira yaunofanira kuita sei kufamba nayo ndokufamba kwavakaziita vachizoenda kumba ndosona kutaura zvangu vari madhora handina kumbomubvunza statement dzakawanda right. Nai baba inini mudzimai wenyu muri kumuda here? Inini mudzimai wangu ndinomuda handiti zvokuti kubva kwamatoita panapa kana matambudziko ese angatosvika kwapera? Inini kutaura chokwadi hangu kana ndine chakaipa chandakamuitira chese ndizvo ndinoti hangu kana vanhu wanditsura ndizvo ndanzwa mapedza basa kana tezvara vangu kutokumbira kwangu regerero imba yenyu varume wenyu vari kuti vanokuda yavo tidzokeredzane kumba saka inini muri kuti wokudiko nanjita ndichadi nokutika mangwana yadzwaiwo kuye wotanga kundirowana vanozita sei musha ndichadi ndada kubvunza iwe unozva uri kuziva wega here kuti nini zvinhu zvinhu zvanokanganisa kumukadzi wake? inini
zvokuti ndinokanganisira maita kwavo zvandinoziva ndega pamwoyo wangu pamwoyo wega hapana munhu asingazivi kuti uyu uya munhu muchadzira chakati uya munhu muchadzira chakati unongoziva iwe zviviri kana 1 inini chandiri kuziva chandikamukanganisira chingarambe chiri pamwoyo pake izvozvo ndizvo inhau yefoni yake yandakatora ndichitengesa mbudzi chete mbudzi chechi2 mbudzi yo pano zvakazoitika pambudzi zvokuti ivavo vakatozondiudza kuti imimi hazvingaite kuti imimi munditorere mbudzi yangu ende zveshuwa mbudzi pandakaitora handina kuitora ndichiti handisazi yavo ndakati nini hapana muridziwo mbudzi ndedzedu tese pamusha toisa 2 3 zvazvinoita regani kutora yekupedzisira zvazvinoita muzukuru kutaura chinhu nofunga wanzwa vanhu vakutaura panapa kuti iwe wabvuma kuti hakuna munhu isati ambokutsiura kaizvo asati ambokutsiura wozi hati kutsiura chinhu chatisiri kuziva chauri kukanganisa iwewe ukasataura zvinhu zviri mukati momwoyo mako hatikwanisi kukutsiura unadzanzisa chinodikana nofunga mozamukuru taitaura panoda hongu kana kuti kwete iwe unatsa kuziva ini pandiri panapa unoziva kuti unotozivira chanotadzira mukadzi wangu kuti kumadresi kuyega nogona pamwe pacho nobatiwa mameseji nomukadzi wangu ruoko rangu linotamba padhuze akangodaisa ndobva ndobva ndarowa saka chinoitika ndechekuti tikutsure iwewe hatikwanisi kutsura nekuti mukadzi uyu paari apakapa haakwanisi kuda kukunzwisisa nekuti zvimwe zvinhu zvacho uri kuwiga hausi kuzvibudisa chi pachena imbotinzwa imbotinzwa hatinadzanzisa saka chinozoitika ndechekuti dare nekutsura papi usina hwani chawatenda wangotina nyaya yembudzi ibvaita tuma chaneyo yokurowa yekunetsana mukadzi wako hapana yekunzi ukatuka mukadzi wako uchiti uchifananidza nekuti kuhura kwako kufana amai hapana nekuti wambotaura kuti anombofamba mamuvhement asinganzwisisiki 2 yekuzoti iwewe hausi mukadzi ende wapupura pati wati hausi mukadzi wandotaisa ndichiona hauna kuidaira wangoti zvinhu zvinongowanika saka ndopandiri kuti tinozokutsura senekuti sisi hatisi vanhu kuti warambanika izvo ichokwadi inini chandiri kutaurira kuti zviri pamwoyo pangu inini nokuti inini kana ndino mudzimai wangu ndizvo ndinotoziva kuti apa ndamukanganisira chakati nokuti dai ndichinzi ndinodhakwa ndaiti pamwe rimwe zuva ndakaya ndakadhakwa handina zuva randinoya ndakadhakwa asi wakava mukuona mukomana uyu haatauri chokwadi chiri pakati pari itsosi itsosi chandikutaura kuti itsotsi muzukuru ndechekuti munhu pupura zvamunoita nomukadzi 2 then uyu mukadzi usapfudzira asi uda mushane iwewe chandatoura ipapo usapfudzira asi uda mushane iwewe munhu ari kutoda iwewe uyu ari kutoziva kuti hapana pandokwanisa kuenda kana pandiri panapa munhu akudakudaira kwamita aiwa inini asi nikokuenda kudzoka sei kana mati ndidzoke zvikuda kuti kwari kudzoka kuri kupisa mntu handifani kukunyenyeredza chinhu kana uchichitaura kana pakanganisika ronda nemo vanhu vokugadzirisa kuti aiwa apa nepapa pagadzirise uyu mudzokerani muchengeta amai namai iye undiudza kuti amai vacho hauoni iko zvino mukatora kumuzarabani nhasi unouri murodi wari kupi wari kwamakuni yatiri kuti nyoka kana dowanhu wese urati iwe uri mugoni iri kunzi nyoka ndeipi nyoka ndiyo handiti saka iye unogona utadza kuona here kunoti ini ndinofunga zvati kunzi nyoka zvika inyaya yekuti pamwe kutaura panomboita kuye ndichitaura nekuti kuburitsa ndakunza kutaura kuti handina kutendera kuti amai vabude pamusha mashoko anogona kuudza kuti svika vanhu vachidya sadza anogona kuudza kuti panapa ugona kudiwa zvanhasi chete haufanikisa hope pano naiti kunyeva wega undozvonaga kuti sei ndinotaura kuti panapa ndikudiwa zvemwedzi zvese zvandikuti ndida kudzoka panapa ndakutofona kwandabva kuya kuti aiwa chimbondiregerera ndikashanya ndiri kwakupi kuno muzukuru tinoda kuti musha mazuva ano kurora kana kurambana hakuna chiedza wanzwa dare ndo ndinokwanisa kukudzoreredza iwewe kuita unhu ende munomu isusu kana wabvuma kuti kutenderana uyu kutenderana tinoisa masignature pasi yokutenderana kuti zvakati nezvakati regai kunoita izvozvo muendere nemusha wenyu zvakaita sei zvakanaka mwana wana ungati wakomana musikana nomukomana vamamechanisa asi izvozvo zvese izvozvo hamusi kuzviona hausi kuzviona nekuti iwe hautauri chokwadi chako uyu anotaura chokwadi chako ende munhu wacho andowiga uyu ataura chokwadi chake munhu wacho aitowigiridza iwe hautauakwanisi kutaura chokwadi chako muzukuru notoda kudzora wako chete hatisi kuti uyu hamutadziri
ari kutadzira asi webvuma kutaura uchi chokwadi vakadzi vangani anombodziva ndiye iba chiri mukadzi wako mzukuru chinja kakufunga kako unadzamuzvisa mafaro mwena unoguma unizwa taita mazira mamwe chete asi ndangokuudza kuti zvaukaona izvi handina kuzviona aiwa ini ndangosiyira vamwe nokuti panenda tataura pangu inini ndaguma ndamira taura shuwa mafaro mwena anoguma inini handifare zvakaraudzira ndofunga dai makasvika pamba panogara mudzimai uyu nemi makanyatsopatarisa munonyatsoona kuti dai ndaifarisa zvokuti ndinoita zvemadresi ndanga ndisingawake musha iwono mudzimai uyu ndotomurespecta stereo chaizvo zvokuti kungoti chete kana zvinhu zvaitika kana ukataura nemutoo upi hakuna anogona kubudzwa ini chandiri kukumbira ruregerero kumukadzi wangu kana ndine shoko randakatuka pamuromo wake akarinzwa kana ndakamurowa ndizvo paropa rake ndakamurowa ndiri kumukumbira sori tichengete mhuri pamwe chete ndiri muno mudare munomu ndozvandiri kutaura ndofunga ndingatoda kutaure ngatonyanyisa nokuti ava vana vangu vese uyu achienda kumurume akatobva bendisi zvinetswa zvaanouya nazvachoya ndikada kuti pakati nepakati iye zvandichatozii but ndichingoestimata kana ka8 zvakakwana uyo achiuya achitanetsa uyo achiuya achitanetsa but ndakada kuita mwoyo wekuru taivaka zvinoitika mumisha umu isuwo takabvaonamo taingosvikawo kukerengeshana nevadzikadzi asi zvinenge zvinosvika pandinoguma pandinonyanyonyunyuta ndisingadi kuhwanda pamusoro pemukwasha uyu respect haana respect chaiyo ndeyake kungogoda makadii but kuti azive kuti munhu andiri kutaura naye uyu kana taakutaura nyaya ndoda kutaura nenzira ipi haana zvaari kutaura zvese zimanyepo ega ega kuti havana hondo dzavari kurwa nemwana we kunyepa kwakatonyanyisa chaiko ndokuri kuitika asi handisi kukuza kuti musha ufe chinja maitiro auri kuita mukwasha mugare mukudze vana venyu muri pamwe chete iyezvi kudai kuri kuti vamwene ambuya wake dai kuri kuti panga pane mukana wekuti vanosvika panapa vachioneka ivo kutaura kwendiri inini vari kuti ndakanze heche ndaipamba kuni ikoko mondireva chii chairehwa manza paya zvichinzi ndakaenda nemwana uyu ndini kwete mufomau ndikanomusiya pasabhuku hwendo hwangu hwokumusiya mwana uyu pasabhuku ndakatozohugadzirira panzira kuti ndichimusiya baba wake aramba kuti tisangane pamusoro pavo magariro yacho ndiyadaida kuti tisu vana baba titese tionesane kuti ko zviri kumbofamba sei ini ndiri kure nawavo mumwe wangu ndiari pedyo navo asi baba wacho vakaramba kuuya vachiti ndinonyara kuti ndisangane nacho kuamba ndisabhuku akataura mashoko iwayo very good kuti atorimo muno vakaramba vakakachidzana namai kuti ko munoramba kupa madedzwa nemumwenyu chirudziko munogadzirisa sei nyaya dzacho zvavari kuda kuti vanzwe kanzi mai chiendai ndimi vakurungai vacho baba wake ndiwo ane mashoko andiri kutaura kwete kunzwa asi achitaurwa kubuda nemunomo wasabhuku wacho handiti right vabvepo vakazorifeiwa kumunin'ina mai vati handiendiko nokuda kuti ivo vati ndiri kuda baba munin'ina akasvika kuti ko mukoma wacho watadza nei kuendako akati vati vanonyara iye akatizve ini handigoni kuendako ini isingagoni kunonyara chainyarwa chii basa imwana so ndopandiri kuti tipinde mumba titaurirane kuti tinzo kuti mapedzerana kuti kudii ndokunza iye ari kuti auya nemombe yekunomara chi mwana ndikati
kana marorero iwayo inini hangu handisati ndatomboyaona kuti mbonano netsvagirai kuno nekusungira nhumbu yekutanga ndoyo wepfuma yakuti munhu akutobvisa mombe dzekumarana ko imwe yese pfuma iyi iri kutaurika pamari iyi yaenda kupi toziva zvese izvi zvinotaurika izvi zvichizodzoka taakubata danga ndo chokupedzisa pakuroora kwetinoita so nhasi iye akutanga kutaura nyaya yekuti ari kuda kumara mwana chirudziiko iwe dombo ini handidi makudedza munhu agare apa titarisane titaurirane tinzwanane shuwa akapinda mukicheni ndikamubvunza akati ashuwa ndomamirira zvakati ndakuti ndimare mwana mumbendeu bhadhara pfuma yemwanangu ndikati ko kumashure kosoku uri kuti kunozogadzirika sezvikandano iyi nyaya yemari haindinetsi mombe ndoyandaona kuti inondinetsa kuzodziwana nokuti ine hana mombe iyi ndakatoitenga kupi kwaana gonzo kwaakati budo kati ayiwaka ko zvako dai wambaona kuti watowana mari yacho yekutongodero iyoyo yacho wanga wakadii hayo kuuya uchingogadzirisa iyoyi kuuya kwawaita nemombe ndafunga kuti kushaikwa kwemari tochitaurirana zviri kuda mari zvacho nechaji yemombe iyi tokanzurirana zvakanaka ndakanzi ini ndikuda kudi kumara mwana ndobva ndakati ayiwaka hauna kuroora hanzvadzi yako wakaroora mwana wangu zvokuti mwana wangu anobhadharirwa pfuma yekuroora nenzira ipi ndini ndinotodhisaidha ndini ndinotaura nezvazvo iwe uri mukwasha uri muroori teerera zvandikutaura zvacho akaramba ndikati inini manje inini pfuma ine gakava mukati handitambiri zvatodukira kuti hatisi kudi kuwirirana saka inini mombe yako pano handisi kuida kana ichisara pano iri kusarira kuti iri kuvhara zvatawirirana asi hapana chatawirirana saka mombe yako pinda murodhudi uende nayo zvinoita here mwana wemukwasha mukwasha chaichai mukwasha kuti anonosvika kuita challenge yemhando iyoyo kuna tezvara kana ndimi saka ndati inini respect ndoyasina because handiudzi zvekuita nemusha wangu hatondiudzi zvachose uyu mwana wangu zvikaitika here izvo zvari kutaura ichanza kuti kwete wainaniwe waina bamunini ipapo pakauya nemombe ndakatombomubvunza ko baba vari kupi ubva maoita futi muri gwani baba aimira imbonyararako ini handitombokuengika ipapo handitombokuenga zvachose kana but amwaridi kuti ko chinomboitika chinyi kasi kune imwe mweya inombokupfeka here zvadero ndakatombofunga ko chimbori chinyi chinoita saizvizvi kuti zvinhu zviite sezvizvi kudai akaenda yakabhainda listi racho randakaita listi racho raifanira kunge achikansura zvacho haana kaipapa izvizvi ndakapawa ndakati dombo wake wakatoti ndedombo wake shamwari wake wacho mozopanana henyu akatoitora izvo zvina dombo wacho racho kana ndinaro nekope duplicate yacho ndinaro rake iyo haana ipapa asi anonzi akarira nadombo saka I don't know kuti kana achiuya achiti tiri kunobhadhara pfuma yacho ndakamubvunza kuti tichakanzurira papi list racho wakariramba hazvikwanisiki futi so chikumbiro changu inini hangu handisi kuda kukumbunyikidzai zvachose handisi kuda kuti ndikumbunyikidzai inini ndiri kuti without reforming apa inini I don't give you a second chance. This is the first. If there happens to be a chance kuti madzoka kumakwenyu, there shall be no second chance. Any ill treatment ichaitika kumukadzi wako akaona angouya kumba kana azvitambira handisi kumbunyikidza futi kuti zvaafunga ndo achinji handisi kumbunyikidza ukaona atambira mutidzoka ukaona adzoka kumba kwangu usafunga kuti paine excuse futi nokuti chinoitika ndechichi mwana uyu iri treatment yake kwekubva kwendiri haitofaniri inonyadza nyika
inonyadza nyika yese mwana wamunin'ina wacho akafa saka kuti nditi inini ndingaita utsinye pamwana akaita seuyu haisizve ni bheta kuti ndotoshungurudza ana mai nababa walipo ane uyu izvozvo handikwa mwana ana baba namai walipo iyo wakatondiudza chimwira akandipese kutaura kusandipiningisa uri kuti iwewe wakunza wanza chirungu charohwa wana chirungu chabuda apa chikarongeka chinoudzapo chakachitaura zvatikutaura kuti kana muchidzi nasuno muri kubva panapa muchitendera muchakona nangaenda kumba handisi kuramba ina handifaniri kumbunyikidza asi kana zvaitika sekudaro akandisina kuti investigate chance kuti achazoita kana uyo achinzi pano zvaitika kubva kumba unotenderanazve here kana kuti ungoti ndogona kungotitambira but 2 days time kana kuti mine ndizvobva zvachinji pamusoro inini hangu pashoko rataura baba ndinotenderana naro handitapudze mashoko atezwa reno kana kuti ndingavakagodoka kwete kuti kana wakabhodoka komukuru pano paakadzi akanyeba vamukuru anongonzi akataura chokwadi saka mangobvumira kuva mukuru aiwa rega ndidaro ndiri kuti nini atezvara wangu makatarisa iwo makuriro awo nemi tinotori nomusiyano ndesaka wakatondibarira mwana handigoni kupikisana nemashoko avo chandingangogona kuzvivereka pavari chete asi muzukuru ganodze mashoko pesi ndatizvoni enda unochinja ukangofunga kana pane zvine zvichiitika mushanyu kana akasireka shava kufude chera arumenya uri kudaya akutaura kuti ndofunga manza stori yavo apa asi stori yavo yataura iri yemuromo chete kuti aiwa ndinozviziva kuti pano zvatikakanganisa mukadzi wangatidzoke tomuchengeta mwedu tiri pamwe chete tokuita zvamangwana kana pane zvine zvaitika aiwa handikurambidzi kuita zvaukuda ndokuda mumwoyo wose unokuda pamusoro ipapo naita kubvunzwa kuti hongu chayati ndidzoke mangwana wachandiona ndiri komunin'ina wavo hapazoitere nyaya ipapo komunin'ina wenyu uku kuri kunzi chiko munodana nomunin'ina wavo here kana kuti kwete kuona kwenyimini zviri kunzi komunin'ina wavo ndiwani ndiri kufurira naye mukadzi wake kuita sei kusiya musha kunesana kwese kwatirikita kwese uku kunzi kufurira nani namainina pamusoro handisi kuda kuti ndiite sekunge ndinopa mudzimai wangu muganho wekufamba nokundibata imimi vanhu ndakataura ndofunga zvimwe zvese muri kuti ndofunga mukuru wanonyeva aiwa vamunini wacho waripo pana pano vanoziziva kuti izvozvo izvi ndakabva kukoti zvamanimandiso nenhau yemadzimai yewanin'ina vandibata nhau idzodzo dzaibva futi pakuti paitwa botso ini chandinoita ndinoavoida chinhu chakashata ukaona mudzimai wangu uyu ronda raakanga ina robotso rakabva pamusha ipapo pakaitwa kesi yokunzi mukadzi womunin'ina ataura kumwana wake wekuti idya tsvina yako mwana wangu inini pamba pake kunzi mwana wenyu aitira murodhi ngaadye tsvina nhasi pamba ipapo pomunhu wataura kuti mwana wako ngaadye tsvina ndopandakuenda kuti ndandarana naini odyisa mwana wangu ini tsvina handisi kuramba kuti munhu anofanira kuita shamwari ndeyake chokwadi inini uyo handirambidze kuita shamwari dzangu but pane humwe ushamwari hwekuti tinoita tichionawo varume inini uyu handiti ndinomuramba uyu izvozvi kana makanditi ta zvakati handirambe but uyu ngandi ayo zvataura tezvara ndazvizwa ndosandataura ndichiti inini ndizvo kaunhu kako kamangamanga aiwa ndazvizwa mese mukutaura nditi ndakashata handisi kukurambirai ndiri kuti dai pamusoro ibaba mukadzi wako kuti unyende musha aiwa ndiri kuzvizwa apa ndandichitaurira kuti avo vasaite kuti wanoita muganho nokuti avo bavaende asi ngavaende vachiziva kuti kokuyeke wega ndiko kuno kwavakaitira zvakaipa
polisi nikufunza kufungura kwaita baba nezvatakukungura vachizvo kuti inini usine mhuri hamuchigona kuti kuchengetera mhuri kudonyangara amuru wamwe dare rino zvarinomirira mari makabvumirana nesu akandiita mazuva acho manai mashanu uyai uchakwanya hapana zvinokundetsera dzokerei muone kuti chii chava chaita munhumo tikajajirana kudaro wakubura kuti handichatoti kamaita kuitawo chakati unofanira kuteerera zvinotaura mwanzi yako muchitaudza ko makangowaudza kuti maita ako teererawo murume wako iwe shamwari teerera mukadzi wakabandokutora ndizvatikutaura izvo unofanira kuteererana haikona izvi kuti unozviti nini nokuona kwandiri kuita nokunza kwandaita nokuita chawafuna ini ndaona kuti munhu azvirekurema nini abvuma kuti inini ndiri ndiri kuita sei ndiri ndiri kutadza una kuti izvo kana achiti mukadzi wangu ndiri kumuda aende kumba iye mukadziyo nzikiro kaidzipa yakasiri kutodzisa nzikiro unji mumasaidi umwe zvinenge zvisina iye mwana yepamusoro zvinenge zvane ishisu warizochi mwekuzvara mwanaye nhasi ndingakwanise kukomba mwana uyu kuti aiwa mwanangu setambogwarira pasi yakadaisechechi ishiyomudada dzoka kumba tozoona zvichazoitika chii kana zvazoitika mumberi apa tinosumuka toya munoudare maiona shona yechi pairi ndopaumira kaita sei kwairi munokuona nguva ine ishonaka haizi nguva yekuti zvanzima mungaita nemvumvumvu kana ticha kuronga zvekumberi panenda pacho haana kumbokugadzira zvanga vachipuranawo kana pariyo murumeyo zvichafara zvisina oda chimwe chinhu chichava chandinokuuzendo choda choneka ini ndidziva chikatonge babaneka pese pane ndinge ndasangana inondiremekedza sitereki nokuti dei vanga vari makumanemekedzera unondiita ndomabatira ntamushako zvanga zvakanaka sitereki zvanga zvakanaka sitereki inini kana ndichinge ndiri mubereki womwanasikana handidi kuramba ndakamuona chimundira pangu nhasi ndandizvakati nomurume nhasi ndandizvakati nomurume uyezve futi kana ida kupisa chinhu chinoti zvanzi anenge wadoloora itsambo uchadiriite zvara kuda kumwana watopereka pikicha yekuti anozvida mukadzi ndikuda wana urikuona pazvirapa hazvinonge zvichita sei zvichidaanzodeko imini shavaona wangu ukumhanya maningi kuti nodiwa sitereka haudiwi musi wanoshaya mota idzodziye haudiwi uyo ndiye mukadzi wako wati wakuda mukadzi wako mangwana tikazonzwa baba wako aripo ndiani aripo ndiwe uripo ndiani wako mwana wako mwana wako mwana wako masemu tisikati ndiani wako mwana zvakwana tikada kutsvaga zveukoma zvondo zvenyizvo muudze iwe imimi ndikunoudza wani wenyu ndinokunzai kuti kana mukapiwa tsamba kuti tsamba iyi maakuramba ondaiwa iye uyo anokavati angarove munhu iye izvozvo kwete changamira tsamba paikauya anga asipo sezvo munhu kuti ndidrive anga achitoita kuzaroinana pamumba pake panga pasina vanhu amba nemadzimai chete baba wacho wanga asipo baba wacho wakaramba baba wacho wakaramba ndakasvika naye wewe ukasvika akadzi wacho wakaramba wakaramba chii chawairambira vanga chimboshiwa kuti murume wanga akazouya anozonditi chiyo yabva pamambo kuti akunzi yauya chisamani iri kubva kupolisi kana kuti iri kubva kuosu wopiwa kunzi mozopa vanhu iwe unzaiwa handidiwi nenge zviito zvomunhu anenge wachiona kuti munhu uyo akauya pano antirova notsamba saka iyo hatidi mweya ukadaro iwo kunyara kuti uri mwana pamwe mwana nda waitofanira kubhadhara inini kutaura chokwadi ndizvo mai handina kuwadzinga pamusha namataura kuti ndiwasumudze ndiwadzosere kumuzarabani handisi kuramba ndofunga nhauyo kuti mai ndiwasumudze ndiwadzosere kumuzarabani ndakatoitaura ndofunga vakanga vari kuwasabhuka kana muchiri kuyeuka
ndakati mai musawaendese kumakuni kana maona kuti inini tichikutadza kuwirirana zvakanaka ngatidzoserere gani kutsvagire mari tidzosere mai kumuzarabani kwatakavatora. Saka kureva kuti pamusoro nditauro zvishoma kureva kuti inini ndakuita sekunge ndakadzinga mai kuti vaichienda kumakuni but not yet kana muri vanhu vari kugona kuonawo vision yacho. Asi ndiri kuti inini mai kana vachidzi vanoda kudzokera kumuzarabani, asi pfungwa yangu yaiva yekuti mai vachengetwe nemwana wavo musikana, nokuti takatarisa ikoko hakuna mai wavo chaivo. chokwadi chakaita kuti amai vauyo ende vachiuya manza kuti vakarayira mumwana kuti vaida kuti ndiende kupi ikoko kukatoni vaine mashoko yavaida kutaura kwendiri. Inini ndini ndakatoshanda nedzangu pfungwa kuti hazvigoni uyo mukadzi wangu kuti ndiitewo kufambira pamukwasha wotaura zvaari kuda pamukwasha ipapo ngaauye kuno kana aine nhuna dzake wodzipupurira ari kupi ari kumba. Akati hazvikwanisiki nebongozozo izvozvi ndikudzi kuti amwene wako acho wanotopupura kuti handisi kukwanisa kugara. Ndakudza kutara kuti vakati kudii hawati hakusi kugarika ba maroerano yavanoita vanhu ava hayatomboti sununguri ba inaniwo nandidi chakaita kuti nditore mai venyu ndechekusaona ikoko otherwise danga rimwe aiva achiona nandisina hanya nazvo wega vaifamba vachienda kwavanofunga kuti ndonofika ndichitora mashoko yangu andinawo zvaita asi nokuda kuti uyaitiza ipapo wosiya mai vacho asingaoni vacho sokutaura kwamboita kuti tako haangagoni kudii kubetserana namai ivavo. Ndakaona zvisiri kuita ndikati kana zvichiita chiendai munotorana naamai venyu. Amai venyu muchipedzerana kutaurana nemurume wenyu ngavave panzvimbo iri safe nezvavari uya nawo kumba kuno. Asi I don't have that right kuti ndichadzoka nawo ndini kwavakabva kwete. Muchauya muchivatora muchivadzorera kwavakabva nokuti ivo vakatosimbaradza shuwa kuti zvandaida kuti nditaure zvacho ndizvozvo kuti pamba apa handisi kuona vision zvinu chandiri kuona irima chete raramo yepano ndeyehondo mukwasha nemwana ndokutaura kwambuya wenyu wacho. Saka ininiwo izvozvo hazvo hazvina kundisunungura kuti ndingati inini mwana wevaridzi uyu wangu ari nani kana iri mhosva neyakwe ndiri uyu ndewevaridzi uyu kutozondatsakatikira mumusha memwana wangu inozonzi ko baba wacho wangu ati nyinyi nokuti adini rawanza kare kuti mukadzi wavo zvakamira zvakada imi kutochiine nyumba yenyu. Inini semunhu akati semusha njada kana iwo wati ndidzokewo asi inini zvikazongoitwa zvingopera. Aiwa taurai chaizvozvo kunzoi mambo achinzwa matichi pamusoro ndati kana iwo wati ndidzoke nogona kudzoka zvangu asi zvikazongoitika futi ndachiti sei handichada pandazongodara hangu regular asi muchacho ndasati zvangu. tiri kuona zvamuri kutaura zvinonge zvinokamuto asi chada kutaurira inechekuti matimi ndidakenda ndoedza kumazuva kana zvari zvanetsa inini handichadi ndizvo. Aumbarume aumbarume tukunda akadzenyu zvaakutaura kureva kuti pano mago nonyuchi zvikasiyana. Mago ukarumwa nemago unonzwa uchimhanya kuti mago yanodzima zvokudzima zviri asi nyuchi inodzima zvokupfuura mago unoziva kuti buda gazi asi unotomhanya chete uchimora uchitoburisa huyo kusvikira gatira. Saka mai vari kuti inini kana ndiri kuri kudzoka ndikadzoka hangu ndikandiona zvanyangara ndiri kudzoka kuti inini haamushandi kuona kuti ushamuneza iwe uri mako hauzorori kutikula mwana umwe
cheta mai demanga mchiroha de munozviwanga gumbo rangu iri nondidzimba iri ndikazototsewa namai vavo chochaiwa gumbo iri asi ndikuona hamuna chivanga saka iro gumbo chete aiwa tikazitava pagumba pa inyaya yekuti iyo waindirowa sadapinza ndakatirege nditize kandingabva ndadona pawanditsika gumbo iri chokuda chinochi chokuda china ndauyo pane panda kuti handichadi munotaura mabhendu sei pane izvo zvinoitika kuti izvo kana uya ati handichadika pamwe paruzhinji kudai imimi stiru muchino mukana wokunonyengetedzana nomukadzi wenyu kuti mukadzika zveshuwa pai ndazvaimbodaiwo zvichidai saka tikaita matambudziko yakadai soka zviri nani kuti vana vedu vakureka tichivaona pamwe chete zvinoita futi musazobvunza mubvunzo wokumashure pana ambotaura akabvunza mubvunzo wokumashure ipapo taurai tenzi pamusoro ndikuona sekuti apa tine kufamba nediyo vanenge kuti chekuamba wayaenda kuhama dzake handizivi kwaanodhirawiwa vakamboigadzirisa nenyaya yavanhu vauya tinabvira taigadzirisa vakambouya vakauya ana mukurungai ndo vakambouya tinotaura navo ndopatakamboonana navo saka shushikana kuti dai tandiri vanhu vane mari tingadai tatsvaga chinhu chokuwatakurisa kuti wauye pano munhu ari kutorwadziwa kuburikidza nemashoko emukwasha wangu vachidudhira kuti ndaida kuti ndizive kuti mukwasha kana achiti mwana unohura samai wako kaakambondiona ndichihura ndepati mukwasha kuti anotuka mwana achinditi unohura samai wako saka inini maiguruka kuti ndichiti ndinosununguka kugara pamba pemwana handichakwanisi zviri nani ndidzokere kumba kwababa vangu vanoti ndakakumbira mukwasha kuti ndipo foni ndoda kufonera baba vangu mukwasha akavanyima foni waida kufonera baba vangu inini kuno ndatambudzika uye munditakure nekuti mararamiro andiri kuita haasi kuita 2 minutes idzodzo vari kuti ndaguta ndakwana Martin. Musha handichadi mimi. Hamjadi musha. Akone kumanikidza kuti moti tisi tokumanikidza kuti itai zvakati nemuchida. Aiwa. Saka una muromo isaigubulo lero. Ya, propa zvinati. Ngandoti handichadi. Ngozi chinonetsa kuti mwana mwana kuti handichadi.